Welcome to T-Faithfuls TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Olinda Chapela achinyomba sewekinira achifane kuseka achiti kuri kumbovape vakadzi ava iwewe nekadora kasingasviki kunyina. Zviri kunzi akadya madhambosa, akadya shashilo, akadya Kiki Badesi nemukadzi waEddie Benson. The list goes on. Inga zvakaoma guys, terai munzwe. Sure. Go down, go down, go down, go down. Do pavanongotangira munhu esarongonzi go down. Pakani. But anyway, ini ndakurakidzai kuti kwangu manzwa kunyara kana nini ndotonzwa kunyara. Hanzi mavacation akamboitwa zvawo paSA apo. Ndinyatsokudze zvavanoita baba vaya. Vane system yekuti ivo vanozvipinza mubusiness class. But musikana wawanenge vakwira naye ndege ka anogona kugariswa kana kueconomy class kuti vaitonge vasiri vese. Ndo zvavanoita baba vaya. Apo unotoona kuti vanhu vari vese vachikwira ndege paSouth Africa apo. Ini ndakaingwa kuinbox ndikatanga kuthreatenwa, ndikatanga kutaurwa nyaya yekuze kunzi hanzi iwewe nadziva what kuda kundithreatena nezvinhu zviri pachena. Kandinga kuinbox uko kutonge nini nadziva tisingapostani, ingandiroposta na1 inganditotamba tese macomment section, inganditotamba tese 1 zvinozikanwa nemunhu wese. Dzakauyawo dzikandituka ndakatuka kuinbox uko tuka fra 2017 varimo muinbox umu. What's your number? Vapedza kudaro votumira picture yeningrini 2019 vari kuti Merry Christmas. Zvakaoma zvimwe zvacho so pakaipa saka ini ndangoti aiwa chisveru chiri kwamuri, aiwa chisveru chiri kwamuri madzibaba. Makandituka ukanditi hure kuinbox uko. Apo ndimi zvenyu muri kubhadharisa kudigiri kuinbox uko, ndimi muri kuswera kubhadhara, muri kuita kubhadhara chaiko. Yo guys, pakani pandakakudzai kuti nyekuti go down makanditi ndiri kunyepa. Hanzi mhepo dzavasimukira madzibaba. Ngadzisumuke enda dzisati dzapera. Haungangohwina zvese ka. Kumari uri kuita zvako but harufaro chero ndo rwausina muupenyu hwako. Mari unogona unayo zvako ka uchitengera vanhu maakwa uchiita sei. Ndarwadziwa chaizvo kuti apo ningrini akarambira kutengera level akwa but apa ari kudyira level munhu wake kana nemiwo. Zvinoitawo here izvozvi? Saka nhasi vaenda kumasowe kunoningirina kuti mhepo dziningirine. Manje mwadza nemasowe asunungurwa kare. But mhepo dzacho dzichirungosumuka wani. Muteuro wavaitirwa kumasowe hauna kushanda because mhepo iri panapa ndatongosumukawo semhepo pandiri panapa.